vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So mukoma, pane kamwe birthday ako kakaitwa ku location kunoku kwandinogara, saka pane vamwe mother so vanongozviita ivo mbinga yemulocation, saka tinotongogara tichitongovanyaya tichiti hakuna mbinga inogara mulocation, kana wava mbinga unobudazve mulocation wobva wanogarawo kune dzimwe mbinga kumasebhabhu. Asi that is another story for another day. Saka mother ava manje vane mwana wavo, mwana uyu iye ari kuma 3 years mukoma, just change makore emwana uyu kuti zvisazonyanya kumakisa. So mukoma nashi ndakabva ndazongoinvitwawo, vakangoinvita ndingangoti location rose, vamwe havo ndo vasina kuuya, but vazhinji vacho takaenda ndokubva tatotanga kutofara paya because painge paine brai vakatohaya jumping castle, vanhu vainge vachinakidzwa kani. So inini already ndainge ndiine zvinhu zvangu zvandainge ndichida kuti ndinge ndichisiya pamba pavo, and the reason as to why ndainge ndiine zvinhu izvi zvandainge ndichida kusiya pamba pavo, it was because kakushaina kavo kavanoita vakambondishainira nerimwe gore mukoma. Zvakaitika ndezvekudai so a very long time ago, ininiwo nemurume wangu patakauya kunoku kuSouth Africa, ndo panguva iya pakwainge kuchipiwa vanhu maZEP, saka painge pachidiwa vanhu vane makambani kuti kana iwo uine kambani waikwanisa kutongonyorera umwe munhu tsamba, then obva atoenda obva atonopiwa permit yake. Iye murume wangu akaenda akanotaura nemurume wavo, apa muone kuti murume wavo munhu ane moyo wakanaka, saka murume wavo ainge achitora kutonyorera murume wangu matsamba acho iwayo, then ivo mother ivavo ndo vakabva vazorambidza murume wavo kuti ange achipa murume wangu tsamba kuti akwanise kunoitawo ZEP. Dai vasina kuita utsinye, nanhasi uno zvimwe kuda murume wangu angadai achitoshandawo kabasa kane mari, ngadai atoriwo nepemiti yake, but vakabva vangoita hutsinye. So ndakangoramba ndiine grudge iroro mumwoyo mangu, ndichingoti mai ava vekushata ava vane mwoyo wakashata. Mufunge zvenyu kuti ndakagara nawo mushonga uyu, ndinawo mumba, ndichingofunga kuti mushonga uyu zvino ndouisa sei kana kuti ndoukanda sei pamba pavo, because mushonga wacho mhiko dzacho kuti unge uchishanda, inini naamai ava taisafanira kuti tinge tichiva negrudge. Ndaifanira kuti ndinge ndichisiya mushonga wavo uyu musi wavanenge vakafara, neniwo musi wandinenge ndakafara. Saka vakazoti vaita birthday, vaitira mwana wavo birthday, ndo pandakabva ndazofunga kamushonga kangu kaya kegore riya, ndakabva ndatanga kuvhendenyura. Murume akabva andibvunza kuti ko munombotsvakeiko, because mumba ndinongogara ndine mamwe mazisaga, so because zvandinowanzo kuita ndezvekuti ndinohodhawo masaga ndichimachengeta, then kana azowanda tobva tazoenda tobva tanobatisa patruck kana kuti pamabhazi zvekare nekuhodha mapotatoes tichizonomatengesa kwedu kurutenga uko. So ndakatanga kuvhendenyura ndokubva ndazochiwana chibhodhoro chiya, saka chibhodhoro ichi ndo chainge chiine kamudzi ako kandakapiwa apo pandainge ndakamboenda kumusha, ndikabva ndazonotaura neimwe n'anga inobvawo kumaraini ekwedu, ndikaiudza kuti kujoni uko kune munhu akadai ane mweya wehutsinye, ane mwoyo wakashata. Saka n'anga iya yakabva yanditi yainge ichida kundipa kamushonga ikako kuitira kuti munhu iyeye ange achizokaura. Saka ndakangokachengeta because ndainge ndichishaya mukana, because vane kamwe kakudada, so vanoshaina amai ivavo, but ndakatombosvika pamba pavo ndichitoita like munhu ari kusvaka mapeace job, ndichingoitira kuti kana ndikangowana mukana wekungopinda pamba pavo ndobva ndazosiya kamushonga ikako. But now was my chance. Takati tiripo vanhu vachibraya, neniwo mukoma ndakabva ndatanga kuita very active, ndichiita very active. So ndakazoti ndawana mukana ndokubva ndazotambidza mushonga uyu kukamwana kavo ako kainge kaine birthday, iko kakangotambirawo, ndokubva kangotarisa kakaona kuti chimudzi, saka katongofungidzira kuti maybe ndainge ndichitamba nako, ndokubva katongorasa chimudzi chiya. Saka kamudzi aka as long as karipo pamba pavo, amai ava nemurume wavo
vachatomboita nguva yekuti vanotambudzika kutambura zvokuti vachasvika pakushaya kana chikafu chekudya nekuda kwekamudzi ikako. As long as kamudzi ikako karipo pamba pavo, there will never be any peace at all mumba mavo. Vacharamba vari munhu wekuti vanenge vachingonetsana nemukadzi kana chiri sechihure, murume wavo achaita chimwe chihure chekuti chichabuda kana panews. Ende ndo mhiko dzacho dzandakavaitira ivavava mai ava. This is my own confession mukoma Nashe, ndiyowo confession yangu mukoma. Ndinokumbirawo kuti kana mukazopostawo nyaya yangu munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Inini hangu ndinoda kungoti kune avo vanofarira kuitira vamwe vanhu utsinye, please musaitira vamwe vanhu utsinye, because unokwanisa kutoitira munhu utsinye nhasi but 10 years later munhu anenge angori nechigumbu newe, ende kana akazowana mukana chete anobva azokupa revenge that will be fit for you. Amai ava vanodada kani, and I cannot wait for her downfall. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi all of those years munhu akangokuchengetera chigumbu mumwoyo. Kana uinewo munhu wako uyo wawakachengetera chigumbu mumwoyo, please uyaiwo kuinbox kwangu munge muchitiudzawo kuti munhu iyeye akakutadzirei. Come to my inbox and tell me your own side of the story. Hey, zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo zviriko mukoma, shiri inozongofa. Iniwo neniwo ndakaitawo iyo yakaitwa nemurume uyo akati iye akanzwira ex-wife yake godo, akati ex-wife yake hapana paingamboenda ku-UK. Manje inini ndakazviitirawo best friend yangu. So inini nebest friend yangu tose takatoitawo ma-certificates edu NS8 ende takatoitirawo pa-same school. Then ndokubva tazotoenda kuma-attachments, takatoenda tikatotaurawo nevamwe vanhu vane chi-old people's home chavo. Ndokubva tatotanga kuto-apply. Mukoma Nashe zvevamwe so zvinongoita sekutamba sekuseka. Mufunge zvenyu taito-applya tose, iye akabva a-applya because takangoenda paGoogle ndokubva tatanga kutsvaka mabasa tichingoti ngatizamei. Iye ndokubva ato-applya paya. Mukoma, after 2 weeks munhu ndokubva atondiudza kutoti shaona email yandatumidzirwa, because akangoita copy and paste. Ndokubva ndatotanga kuverenga yezvo ndikatoona kutoti kumwe wangu zvaatondisiya. Mukoma, usiku hwacho ihwohwo ndakarara mukoma ndichichema. Apa ndichitanga kufunga kuti right now murume handitombozivi kuti aripi, because murume wangu disadvantage yake ndeyekuti anofarira mahure, and anofarira mahure emunomu Joni too much, zvekuti kana aine kamari kake kaanenge ainako murume wangu kumba hautombomuone. Anozoti zuva iro raanenge asisina kana cent, murume ndopaanobva azotanga kuti 1-2 achiuya kumba. Ndakachema mukoma kuburitsa misodzi ndikati, asi Mwari, why is it mafunga kundituka kudai? Why mandituka kudai? So friend yangu right now yava kutoenda. Apa inini zvino kuno ndichasara nani? Ndosara ndiri ndega here? Apa best friend yangu, best friend wandakatoenda naye kusame school. So mukoma Nashe friend yangu yakabva yatotanga kutogadzira zvinhu zvayo, ichitogadzira. Ndikabva ndati munhu uyu, but mukoma Nashe ndichiita zvinhu izvi ndainge ndisingatombodi kuti friend yangu inge ichizosangana nematambudziko muroad. Ndainge ndichingoti kana friend yangu ndikaidelaya, this means kuti ndinozowanawo mukana wekuti ndinge ndichi-applya, because ndaitarisira kuti tinge tichienda tose ku-UK kwacho at the same time. Asi sezvisinei muprofita uyo akazoenda akanondivakira munamato wacho, haana kundiudza kuti zvinhu zvainge zvichazodaro, because akangonditi iwewo kana uchikwanisa ndikuda kuti unge uchipiwa mari naye, kana akupa mari iyoyo zama kuti usazongoramba uchingoiguma. So friend yangu ndakazongoenda kumba kwake, ndikabva ndati asikana, kumba kwangu uku hakuna kana chiriko, ndinokumbirawo mari ndinge ndichienda kunotenga chisevu. Saka akabva azondipa 200 rands. Mari iyoyo mukoma
akangonditambidza kudai sezvo kunze kwainge kwatosviba. Ndakabva ndati asikana musandiperekedza because ndikuda kutomhanya ndinge ndichienda kunotenga at least huku dzangu 2 ndobva ndatodzislota then ndobva ndazodziisa mufiriji. Akabva ati paribo ainge atoriwo busy achitobikirawo murume wake, saka akangoti angovhara dhoo rake. Mari iyoyo ndakabva ndaidonhedzera pasi sezvandainge ndakaudzwa nemuprofita uya ndokubva ndazotora chimucheka icho chandainge ndiinacho ndikabva ndazobata mari iyoyo nechimucheka chiya ndikabva ndasunga chimucheka ichocho ndokubva ndatofamba ndakabata chimucheka ichocho then ndikabva ndazoenda kumba chisebo ndainge nditori nacho chainge chakawanda but ndainge ndangomunyepera then ndakabva ndazoenda kuna madzibaba vaya the following day ndachaisa ndikadarika nekumba kwavo ndakavamirira because ndakatosvika vasati vasvika vachibva kubasa then vakazoti vadzoka vakabva vati pindai madzimai ndokubva ndapinda paya vakabva vatanga kuvaka munamato wacho. So mavakiro avakaita munamato wacho vakanditi ndinge ndichiisa 200 iyaiya pasi ndokubva vazotora chimwe chimucheka zvekare but chimucheka chitsvuku chainge chakabayirirwa tsono vakabva vanditi ndinge ndichiisa 200 pamusoro pechimucheka ichechiya ndokubva ndazononga mari iya ndikabva ndazoikanda pamusoro pechimucheka. Vakati ita zvekuikanda usaita zvekuigadzika zvakanaka ndokubva ndaita saizvozvo. Ndakati ndapedza kudaro madzibaba vaya vakabva vazosimuka ndokubva vazonotora mazai 2 vakabva vazondipa mazai aya vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichipwanya mazai aya saka ndakabva ndazopwanya mazai acho iwayo vachinditi ndinge ndichitaura zvose izvo zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizoitika kune friend yangu. Saka ndakangoti handisi kuda kuti iwewe unge uchienda inini ndisati ndaenda. Vakabva vati zvakanaka madzimai saka chihandei tinge tichienda kunorasa mari yenyu iyi. Ndivo vakazofamba vakabata chimucheka chiya chimucheka chered chainge chakabayirirwa tsono. Takazoti tasvika manje tainge tichitsvaka painge paine mharadzano saka takatopinda mune kamwe kasango ndokubva tazotsvaka painge paine mharadzano dzenzira then vakabva vazoti ndinge ndichikurura chipfeko changu chemukati. Ndakabva ndakurura chipfeko changu chemukati ndikachisiya ipapo zvekare nemari iyoyo. Saka takabva tangosiya mari iyoyo iyo yandainge ndapwanyira mazai zvekare nemazai acho iwayo ndokubva tangozvisiya ipapo tikabva tadzoka zvekare nechipfeko changu chemukati. Ndakati ndadzoka then friend yangu yainge ichimhanya ichienda kuzimu kunoaplya malicense kukodi akatoti zvangu zvaita but mukoma pafinal stage ndopaakabva azongosimukirwawo nemhepo ndokubva zvatomudhakwira nanhasi uno achigerewo muno muSouth Africa but iyewo haatombozivi kuti inini ndakaendawo ndikanomuitirawo minamato apa. Inini wacho mukoma I have been trying and I have been searching painternet apa ndichitsvakawo mabasa but mabasa acho haasi kubatika. Kana kuinewo vane maideas ndinokumbirawo kuti vange vachindibatsirawo ndichange ndichizotevererawo mucomment section because shunguwo dzangu ndedzekuti ndinge ndichiendawo ikoko ndinge ndichienda kunoshandirawo vana vangu but now I wish my friend the best of best luck. Kunyange zvikanzi izvezvizvi zvake zvikanzi zvaita inini I am not willing to interfere at all. Ndinongomusiya oenda zvake because anonzwisa tsitsi akambobatwa neBP akaita sekunge achafa mushure mekunge process yacho yazongomudhakwira. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ndakaitawo chivi pamberi paMwari but I never expected kuti ndo kwazvainge zvichazosvika. Ndaingofungidzira kungoti achangodhileyeka but zvose zvakabva zvatomudhakwira. Process yacho haina kana kuzombobudirira. This is my confession mukoma. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we chinhu chinonzi mari chakaoma. Kutambidza munhu mari mumaoko zvinorakidza kuti zvakangoma. Munhu anokwanisa kuti kugadzira nemari yako iyo yaunenge wamupa. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureururawo izvo zvandakaita. So mukomanachi ndakangonyengerekawo kubasa kwedu muna December patainge tichivhara, kwainge kuine pati yainge ichifanira kuti inge ichizoitwa. Saka murungu wedu akabva ati sezvamunomboita makore ose awo kuti munoramba kuuya ku-end of the year party, izvozvo this year anenge aramba no bonus. Saka nekunyengererawo bonus takabva tazoenda kupati kuya. Things were really nice mukomanashe. Ndokubva vanhu vatotanga kutonwa madoro vachitonwa. Inini hangu handisi munhu like anonwa doro, but ndakangoti let me just try. Ndokubva ndangozamawo hangu ndikabva ndatanga kunwa doro and it was really nice, but pasina kana nguva mukoma ndakatoshamisika kutoti ndainge ndatodhakwa. Saka mukuzonodhakwa manje takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichizoperekedzwa naforomani kudzimba kwedu one by one, tichiperekedzwa uchinosiwa pamba directly. Saka inini manje kulocation kwandainge ndichigara ndokwekupedzisira. Saka iye akabva ati ndinopedzisira newe. So mukomana akati apedza kudropa vamwe vanhu vose ndokubva azodzokera kumain road. Manje ava kuchitanga kudriver akananga kulocation kwandinogara. So mukomanashi akati adriver because unotodriver about 20 minutes uri muhighway. Ndopaakabva ati regedzai ndinge ndichimbopaka. Ndokubva azopaka paya. Akati apaka amene kuti chii chakaitika pandiri, ndakangonzwa sekunge munhu ainge abatwa neshave. Ndokubva ndatongobuda mumotikari ndakatonanga paya paainge ari. Iyewo akabva angonditarisa. Ndokubva tatotanga kutokisana. Ndokubva tatosika bonde redu paya. Takatosika bonde paside peroad, motikari dzichitodarika. But zvose zvinhu izvi takazviitirawo mukudhakwa. So mukomanashi irini nemurume uyu takatosika bonde pasitomborina kana kumboshandisirana dziviriro zvachose. Ndakadhakwa. By the time patakazosvika kumba hana yangu yainge yongorova ndichingozvibvunza kuti kondaitei kondatohurira kamurume wangu. So mukomanashi, this is the things that worry me each and every day. Ndine mamwe mazistress asingaite every day. Ndinongogara ndichingozvistressa kuti saka ndakatohura here naforomani. Iye foreman akabva ati ainge achindikumbirawo ruregerero neizvo zvatakaita. Ndikabva ndati it is fine. Akabva ati no, hatizombofe futi takazvipama. Saka ndinogara ndichingova chikababa ava kuti zvino kana takambozviita hatizozviite here before, because ndinongogara ndichingonzwa vamwe vanhu vachingoti kana makambovata mose munozotogumisidzira futi mava kuvata mose zvekare. Saka baba ivavava ndinogara ndichingova avoida at all the times. Kunyange kubasa tikanzi tichaperekedzwa navo ndinotosarudza kuti vange vachindidropa off pavanenge vava kukona vachipinda mune imwe location. Ndinenge ndichitya kuti kana tikazosara tiri toga mumotikari zvimwe kuda tinokwanisa kuzopama zviya zvekare izvo zvatakamboita. Please ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Please ngatitaurei navowo mucomment section. Naimi zvakangooma hazvo vedu we, asi at least vaconfessa. Ndo confession yavo, hanzi handirari nekuda kwestress. Yei zvakangooma hazvo vedu we.